Mangwana na akanaka vateereri, tinosangana zvakare mangwana na anhasi uri musi wechina, gunyana 17, 2020. Makateerera kuStudio 7 nepfenyero yenyaya dziri kuitika muZimbabwe dzamunopiwa neStudio 7 iri muWashington DC. Ini ndini Jonga Kandemiri ndiri muWashington DC ndichiti ezvinei zviri muchirongwa chedu chanhasi. Bazi rezveutano rakazivisa nezuro kuti uwandu hwevanhu vabatwa nechirwere cheCovid-19 munyika hwakakwira kusvika pazviuru zvinomwe nemazana mashanu ane makumi mapfumbamwe nevasere, kana kuti 7598, mushure mekunge vanhu makumi maviri nevaviri, kana kuti 22, vawanikwa vaine chirwere ichi. Mutungamiri wenyika vaEmerson Mnangagwa vakati nezuro upfumi hwenyika huri kugadzikana kuburikidza nekupindira kwehurumende yavo, kunyange hazvo nyika iri pasi pezvirango, kusina kunaya zvakanaka uye kuine chirwere cheCovid-19. Zvizvarwa zveZimbabwe zviri muSouth Africa zvinotambira nemufaro kunyevenutswa kwemutemo welockdown muSouth Africa kuenda palevel 1 pamwe nekuvhurwa kwemiganho yenyika. Tichakupai mashoko amunotumira imi vateereri veStudio 7 kuno muchitiudza zvamunofunga pamusoro pezviri kuitika munyika. Iyi ndiyo mimwe yemisoro yenhau dzedu dzanhasi ichibva kuno kuStudio 7 iri muWashington DC. Bazi rezveutano rakazivisa nezuro chitatu kuti uwandu hwevanhu vabatwa nechirwere cheCovid-19 munyika hwakakwira kusvika pazviuru zvinomwe nemazana mashanu ane makumi mapfumbamwe nevasere, kana kuti 7598, mushure mekunge vanhu makumi maviri nevaviri, kana kuti 22, vawanikwa vaine chirwere ichi. Pavanhu vakawanikwa vaine chirwere ichi, makumi maviri nemumwe, kana kuti 21, vanhu vagara vari munyika, mumwe chete ari munhu akadzoka kumunyika kubva kuSouth Africa. Hapana munhu akashaya nechirwere ichi nechitatu, izvo zvakaita kuti vanhu vafa varambe vari pamazana maviri nemakumi maviri nevana, kana kuti 224. Vanhu vakanga vapona kubva kuCovid-19 kusvika nechitatu vanonzi vakanga vasvika pazviuru zvishanu nemazana masere ane makumi maviri nevatatu, kana kuti 5823. Izvi zvakasiya vanhu chiuru nemazana mashanu nemakumi mashanu nemumwe, kana kuti 1551, vachiri kurwara nechirwere ichi. Pasi rose vanhu vanodarika mamiriyoni makumi maviri nemapfumbamwe nezviuru mazana matanhatu nemakumi masere nechimwe nemazana matatu, kana kuti 29,681,300, vabatwa nechirwere ichi, icho chaurayiwo vanhu vanodarika zviuru mazana mapfumbamwe nemakumi matatu nezvinomwe zvine mazana matatu, kana kuti 937,300 pasi rose. MuAmerica, vanhu vanodarika mamiriyoni matanhatu nezviuru mazana matanhatu zvine makumi maviri nezana, kana kuti 6,620,100, vabatwa nechirwere ichi, chichiurayawo vamwe vanodarika zviuru zana nemakumi mapfumbamwe nezvitanhatu nemazana mana, kana kuti 196,400. Wenyika vaEmerson Mnangagwa nezuro vakaudza nyika kuti upfumi hwenyika huri kugadzikana kuburikidza nekupindira kwehurumende yavo, kunyange hazvo nyika iri pasi pezvirango, kusina kunaya mvura zvakanaka uye kuine chirwere cheCovid-19. Vachitaura kumusangano wePolitbureau yebato ravo kumuzinda weZANU-PF muHarare, vaMnangagwa vakati kuburikidza nekupindira kwehurumende uku, dhora remunyika rave kugadzikana kana richienzaniswa nedhora rekunze uye mitengo yezvinhu yagadzikanawo. Vakati nekuda kweurongwa hwavo uhu, mamwe mapoka ezveupfumi akatotanga kuwanisa vanhu mabasa matsva, uye NASA yakazivisa kuti kusvika pari zvino mabasa anodarika zviuru mazana maviri negumi nezvina, kana kuti 214,000, akatovhurika kunyange hazvo nyika iine zvimhingamupinyi zviri pamusoro izvo. Asi nyanzvi mune zveupfumi vachishanda nesangano reLabour and Economic Development Research Institute of Zimbabwe, Dr. Prosper Chitambara
Vanoti vanowirirana zvavo nemaonero ekuti mitengo yezvinhu yakaderera mumwedzi wanyamavhuvhu, kunyange hazvo kukwira kwemitengo yezvinhu kana kuti inflation ichakakwirira, izvo zvinokanganisa kufamba kwemabhizimusi. Ngatinzwei vachitsanangura. Chekutanga chandinofanira kuti tinzwisise ndechekuti kukwira kwezvinhu ichokwadi kwambotidererei tichienzanisa mwedzi waJulai nemwedzi waAugust, kana takatarisa yatinoti pachirungu monthly neannual inflation. Chekutanga, monthly inflation yedu yaderera kubva pa35% muna July ichisvika pa8.44% muna August. Makaonawo zvakare annual inflation yedu yaderera kubva pa837% muna July ichienda pa761% muna August. Hongu inflation yakachakwira zvakanyanyisisa. Makaona annual inflation yedu ndo iri panumber 2 pasi rino rese after nyika yeVenezuela. Saka inflation yedu kukwira kwezvinhu kwakachanyanya. Even though tiri kuti hedu kukwira kwezvinhu kwatidererei, but inflation yedu ichiri on the high side and zviri kukanganisa mafambiro akanaka emabhizimusi. Nekuti kana inflation yakachakwira kudai, mainvestment haagoni kunge achiuya munyika, zvinokonzeresa nyaya uncertainty, zvinoirodhawo zvakare nyaya yeeconomic confidence. Chii chamungati chakakonzeresa kuderera kwemitengo yezvinhu? Kuderera kwaita kukwira kwezvinhu kwange kuchikonzereswa nenyaya yekuto muna August takaona money supply growth munyika ichitiwo dererei, even though ichiri pamusoro-soro but yakati dererei. Saka kuderera kwemoney supply growth kwaitawo kuti kukwira kwezvinhu kuti dererei. Hatisi kuti zvinhu hazvisi kukwira, zvinhu zvichirongokwira, but kukwira kwazvo kwati dererei pane tichienzanisa nokukwira kwazvaa zvichiita mwedzi yapfuura. But o September, kutanga September taona money supply growth ichikwira, zvinogona kuita kuti maybe inflation yedu ya September itikwireiwo ichitevedzera kukwira kwaita money supply growth. Saka it's still a bit early kuti tizive kuti kuderera kwaita kukwira kwezvinhu uku kuri sustainable here, nekuti ultimately sustainability yacho inokonzereswa nekunge tiri kuproducisa zvinhu zvakawanda, but gore irino igore rarakaoma nenyaya yedrought uye nenyaya yecovid-19. Saka gore irino kuti economy tikwanise kustabiliza economy zvinotiome tichitarisa matambudziko atatakatarisana nawo munyika akonzereswa nedrought uye akonzereswawo necovid-19. Takanzwawo mutungamiri wenyika vachizivisa kuti NASA yakataura kuti mabasa akati kuti akawanikwa munyika kana kuti akavhurika munyika. Munoti nemashokwayo? Ichokwadi kuti NASA yakaparura magwaro ari kutaurayiwo kuti mabasa akwira munyika. But chekutanga ndechekuti survey yavo yakaitwa before COVID-19, uye chicho chipiro ndechekuti kukwira kwavarikutaura kwazviro kuti makambani manyowani akriyetwa ingori nyaya yekuti enforcement yemakile labor legislation ndo inogona kunge yakwirira, nekuti maemployer mazhinji angasi kucomplya nemalabor regulations. Saka wakatanga kucomplya zvinogona kuita kuti maemployment figures akwire even though pasina makambani manyowani anenge akriyetwa. Saka zvinofanira kuti zvijekeswe kuti hongu mabasa anogona kukwira muekonomi, kwete kuti makambani ari kuuya muZimbabwe kana makambani ari kuwedzera maemployment levels awo, but nyaya yekungoti makambani mashoma aripo anenge akukomplya nemaNASA regulations uye nemanga malabor legislation anenge aripo. Vanga vari nyanzvi mune zveupfumi vachishanda nesangano reLabor and Economic Development Research Institute of Zimbabwe, Dr. Prosper Chitambara, vari parunhare muHarare neStudio 7. Mutungamiri weSouth Africa Cyril Ramaphosa vakazivisa nechitatu manheru kuti hurumende yavo yave kuzonyevenutsa mitemo yakasiyana-siyana ine chekuita nekudzivirirwa kwekupararira kwechirwere cheCOVID-19. VaRamaphosa vakazivisa kuti kubva pakati peusiku hwemusi wesvondo 20 Gunyana, nyika yavo inenge yave kuenda palevel 1 yelockdown, zvichitevera kudzikira kwehuwandu hwevanhu vari kuvhenekwa vaine chirwere ichi munyika iyi.
VaRamaphosa vakazivisawo kuti kutanga musi wa1 Gumiguru South Africa inenge yovhura migano yayo uye kubvumidza vashanyi vanopinda nendege pamwe nepamigano yayo vanenge vaine magwaro anoratidza kuti vakavhenekwa COVID-19 vakawanikwa vasina chirwere ichi mukati memaawa makumi manomwe nemaviri kana kuti 72 hours. Vanenge vasina magwaro aya vanozoendeswa kunzvimbo dzinochengeterwa vanofungidzirwa kuti vane chirwere ichi kana kuti maquarantine centers. Vashanyi vanobva kunyika dzinozivikanwa kuti dzine dambudziko reCOVID-19 vanonzi vanogona kurambidzwa kupinda munyika iyi. Mutungamiri wesangano revanotenga nekutengesera zvinhu kunze kwenyika reInternational Cross Border Traders Association vaDennis Juru vanoti zvizvarwa zveZimbabwe zvakatambira nemufaro mukuru kunyevenuswa kwemutemo welockdown uyu kuenda palevel 1 pamwewo nekuti vange vaakukwanisa kuyambika miganhu. Ngatinzwei hurukuro yataita navaJuru. Idanho rinofadza zvikurusa. Ndodaira kuti zvizvarwa zveZimbabwe zvese zvanyevenuka kunyanya vaya vanga vasiri kuwana mari dzanga dzichitambiriswa vana veSouth Africa. Nhamo yanga yatandarara yanga yapfunya rusero muzvizvarwa zveZimbabwe. Saka zvino zvafadza zvikurusa sekuti kwakunyevenuka, mabasa onyevenuka, vanhu vochitsvaga mabasa vanga vasingasenze vanga vamiswa nenyaya yemalockdown restrictions, mitemo iyoyi yelockdown. Saka zvinhu zvafadza chaizvo kuvanhu vakawanda, kwete veZimbabwe chete, asi kuti vanhu vese vari muSouth Africa vafara nedanho rakatorwa naRamaphosa muzuva ranezuro. Taonawo kuti South Africa yakazivisa kuti yave kuzovhura miganho yayo. Zvizvarwa zveZimbabwe zvakawanda zvinonotengesa muSouth Africa kuburikidza neBeitbridge Border Post. Makatambirawo sei danho iri? Awa, idanho rinofadza zvikurusa. Chekutanga chacho mukoma jonga ndechekuti vaRamaphosa kuburikidza neupfumi hwenyika kusanganisirawo nekukurudzirwa kwavanga vachiitwa neveruzhinji vanosanganisira sangano reInternational Cross Border Traders Association. Takanyora tsamba kozha kuna vaRamaphosa tichivakumbira kuti vanotenga nekutengesa vange vachibvumidzwawo kupinda munyika yeSouth Africa. Takanyora tsamba kuna vaPatel, minister wetrade. Tikanyora tsamba zvakare kuna amai Pando. Saka tafara zvikurusa nezvazotaurwa navaRamaphosa zvinenge zvaakubvumidza kuti vanotenga nekutengesa vange vachibvumidzwa kunge vachipinda munyika yeSouth Africa, uyewo nevamwewo vanenge vachizouya kuzoshanya kunyanya kana vachinge vagona kutedza zviga zvaiswa ipapo zvinoita kuti munhu anga achibvumirwa kupinda. Saka tafara zvikurusa ende tiri kufara, tiri kupembera mumagurupu edu evanotenga nekutengesa. Sari mufaro iwoyo. Makambani emabhazi ndafonerwa nevakawanda zvikurusa vafarawo chaizvo sekuti nezvimwe zvezvinhu zvavakanga vanyoresawo mune zvavaidawo palevel 1. Saka munhu wese aiwa vakufara chaizvo. 6 months kambani dzakamira dzemakambani yemabhazi isandinyore. Saka vanhu vafara zvikurusa, mufaro wega wega pane zvatakaitirwa navaRamaphosa muzuva ranezuro. Ava vanga vari mutungamiri wesangano revanotenga nekutengesa kunze kwenyika reInternational Cross Border Traders Association vaDennis Juru vari parunare muJohannesburg, South Africa neStudio 7. Nyori mukuru musangano revashandi reZCTU vaJafet Moyo vanoti hurumende iri kuomesera vashandi vayo avo vave kushanda senhapwa nekunyimwa mari ichiti iri kuda kugadzirisa nyaya yebhajeti. Izvi zviri kuuya apo vashandi vehurumende vari kutarisirwa kuita hurukuro nehurumende yacho mangwana pasi pegungano reNational Joint Negotiating Council. Mukuita nhaurirano nevashandi, hurumende iri kutiwo zvinhu zvave kudzika mitengo. Nekudaro hapana chikonzero chekuti vashandi vati vanoda kutambiriswa mihoro yavo nemadhora ekuAmerica. Zimstats yakazivisa nezuro kuti mitengo yekukwira kwezvinhu kana kuti inflation yainge yaderera kusvika pazvikamu mazana manomwe nemakumi matanhatu nechimwe kubva muzana kana kuti 761% muna Nyamavhuvhu, kubva pazvikamu mazana masere nemakumi matatu nemanomwe kana kuti 837 muna Chikunguru. Gurukota rezvemari muzvinafundo Mutule Ncube vanoti hurumende
yave kushandisa mari iri kusara pane yaimbopiwa vashandi kuvaka zvivakwa zvakafanana nemigwagwa, madhamu nezvimwe. Asi vamwoyo vanoti hapana chinobatika chavari kuona chiri kugadzirwa nehurumende. Gurukota rezvevashandi vaPaul Mavima vanoti vachazotaura kana nhaurirano dzevashandi vehurumende dzapera nechishanu, asi mune dzimwe nhaurirano dzekutripartite negotiating forum pakati pehurumende nevashandi nevashandirwi vanoti vari kuronga kuti dziitwe, asi vachitendawo kuti mitengo yezvinhu yaderera. Ngatinzwei vachitaura naBlessing Zulu Studio 7. TNF ichasangana takaisa instruction yekuti vetechnical committee vagadzirire kuti tizosangane seTNF. Saka vari kutigadzirira kuti mapapers ekuti TNF izosangana. Ko iyo nyaya yemitengo yezvinhu yakamira sei yevamavhima, nekuti tiri kunzwa vashandi vari kuchema chema zvakanyanya vachiti zvinhu zviri kuvaomera. Vamwe muzvitoro umo vanenge vachiita nemadhora ekuAmerica iwo vachipuwa mabond. Asi nekune rimwe divi tiri kunzwa hurumende ichiti aiwa mitengo yezvinhu iri kuderera, tichionawo zvaburitswa neZimstats izvi. Iyo nyaya yamataura yemitengo inogona kuve iri chokwadi, asi tiri kuona kuti mazuva ano mitengo inenge yave nani. Ava vanga vari gurukota rezvevashandi vaPaul Mavima vari paRonare naBlessing Zulu Studio 7. Asi vamwoyo vanoti zviri kuitwa nehurumende zvasiya mushandi ari pachena. Nguva yapfuura taitaurirwa kuti recurrent expenditure kana kuti mari inowanika nehurumende yese inoperera pakubhadhara tingati maemployment cost yese yehurumende, vaiti inosvika kana kuti 110%, kuzvinoreva kuti mari yaiwanika yaisingakwani yese yaingopera pakubhadhara vashandi. Zvinoreva kuti hurumende yaisingakwaniswi kuva nemari yainosara nayo yokuti ikwanise kuchengeta zvipatara, ikwanise kuvaka mabridges nemadhamu kana kuti kuvaka infrastructure. Ndiyo nyaya taigara chingotaurirwa nguva nenguva veIMF, World Bank vachitaura nyaya imwe chete iyoyo. Iyo zvino kuuya kaMthuli Ncube ari kutotaurirwa kuti mari inenge ichiwanika nehurumende 50% ndiyo yakutobhadhara mawages kana kuti maemployment cost. Zvinoreva kuti 50% yacho ndiyo mari vari kusara nayo. Hurumende yakusara nemari inokwanisa kuti ikwanise kuchengetedzwa zvivakwa. Pane chakaipa here apa izvi zvikaitwa vamwe kuvashandi vanotambira tingati maslave wages, vashandi vanoswera vasina kudya, patara zvisina chinhu. Hazvimborevi chinhu, zviri kutotaura kuti hurumende yakusara ine mari. Ko sei muchidaro? Inosara ine mari sei hurumende izvo zvipatara zvakavharwa? Ivo vashandi mawages avo vaitambira $300-$400 tisati tachinja nyaya yemari. Iyo zvino vari kutambira $40. Hazvimboshamisi kuti tione mabhuku ehurumende achiratidza kuti pane mari dzavari kusara nazvo. Nenyaya yekuti vari kutobira vanhu, imari dzaifanirwa kuva dzichipiwa vashandi izvozvo. Saka hazvichinji upenyu hwevanhu kuti hurumende yakusara nemari yokuvaka zvinobatsira nyika. Asi sati taona zvimwe zvacho zviri kutaurwa nehurumende kuti 50% yacho iri kusara muhomwe ndiyo yokuvaka infrastructure. Hatisati taiona infrastructure yacho iri kuvakiwa. Munyori mukuru musangano revashandi reZCTU vaJafet Moyo vari paRunare muHarare naBlessing Zulu Studio 7. Tombotarisa zviri mumapepa nhau anhasi.
Bepa naure Herald rine musoro wenhau unoti ongororo yakadzama yekutsvagwa kwezviwanikwa yakaratidza kuti pamugodhi weEureka Gold Mine uri mudunhu reGuruve une goridhe rinokosha bhiriyoni yemadhora emari yekuAmerica. Bepa naure Bloomberg rine musoro wenhau unoti gurukotaro zveupfumi muzvinafundo Mutuli Ncube vakati hurumende yeZimbabwe iri munhaurirano nemabhanga anoita zvebudiriro akawanda epasi rose kuti abatsire kuburikidza nekutsigira musika wezveupfumi mutsva kana kuti stock exchange uyo unenge uchizotengeswa nemari yekunze chete. Mbotarisa zvaitika kune dzimwe nyika. Vaferefeti vesangano reUnited Nations vanoti hurumende yeVenezuela, vasori pamwe nevanodyidzana nayo ndivo vane chekuita nekushungurudzwa kwevanhu vanopikisa hurumende, vanorwira kodzero dzevanhu pamwe nevamwe vanofungidzirwa kuti havawirirane nemaonero ehurumende, uye kushungurudzwa kwevanhu uku kunokodzera kuti kunzi imhosva dzekutyorwa kodzero dzevanhu. Dare repamusorosoro muNigeria reSupreme Court muna Nyamavhuvhu rakatara mutongo wekuti vanasikana vane kodzero yekuwana nhaka yemadzibaba avo, mutongo unonzi wazunza tsika yekuti vanhurume chete ndovanodya nhaka yana baba iyo yagara ichiitwa mutsika dzemarudzi akawanda mudunhu reIbo. Apo vanorwira kodzero dzevanhu vari kupemberera mutongo uyu vachiti unoenzanisa vanhurume nevanhukadzi. Vamwe vari kushora mutongo weSupreme Court uyu vachiti uri kuzvidza tsika nemagariro echivanhu. Yave nguva yanyimi vateereri yekusvitaurira mega zvamunofunga apo tinotepfenyura mashoko amunotumira kuno kuStudio 7. Serese paStudio 7 apo vashamarari vedu veStudio 7 makasimba here? Ini ndinoda kutaura pana Munangagwa uyo unoti kwahapana anondibvisa pachigaro nokuti ndiri mukuru wehurumende, ndiri mukuru wezvose. Mugabe zvaakamubvisa akanga asi mukuru wedefense force here? Akanga asiri mukuru wehurumende here? Iye chingakonesavo kuti abve chii? Kuti akupa jamu here Munangagwa uyu? Chashamisa paari nhasi chii? Paakabvisa Mugabe ati wakafara, akanga atiza nyika iyi auya kuno kuSouth Africa. Tinondopa mhosva kuna Chiwenga. Chiwenga ndiye akado ava kutipa nhamo yose kuti kainotitorera dambudzo uyo sezida rake, munhu anonetsa, anotambudza vanhu munyika, anoshungurudza vanhu, anorapira pachigaro ndechake. Nongopa abva kana taada chaiko chaiko vanhu anobva. Sasei paStudio 7 nozipo here mosoro mukoma anasisi hatinofara nezvamunotipa zvi paStudio 7 kuti tazive nezvinoitika mumusha medu matinobva chaimo kuZimbabwe kwatinobva chaiko ndozidenis ubva paCape Town. Varume dokutora nyaya yevanhu vanasimu vanomamundu vanosungwa kusungwa munhu ari kuti ari kuklinikwa munhu ari kuchibhedhlera kuhospital chokurwara kuti waifana kuda vamira pamberi pamagistrate. Ukazokuita izvozvo nezvikonzero zvinonyatsozikanwa navanhu kuti kana munhu achirwara paripoti kuti munhu uya munhu kutonga zvanhasi haana kupona zvakanaka, anorwara kodzi ngaasunga munhu iyeye kuti arwarirei. Nemakomana aka anoziva handizivi kuti Mwari vachazvinzarini, asi takamirira Mwari kuti vapindure zvitipiro zvekupindura kumunhu hakuna kunaka. Vamwari ndoko vakanakisa because vanhu vanosa vachipomerana hosva iyo Mwari vatopedza kuita nyaya yavo. Saka dai Mwari vangopindira tinongonamata zvanezvo kuti Mwari dai vapindira havo nyika yeZimbabwe igadziriswe because yamawere yashatisa. Idzo dzanga dziri pfungwa dzevamwe vateereri dzisinei neStudio 7. Isu hatina kwatinotema takarerekera. Tumirai mazwi enyu paWhatsApp namba dzinoti 001-202-465-0318 muchitiudza zvamunofunga pane zviri kuitika. Mashoko anotevera anoburitsa pamire hurumende yeAmerica. Mirishonga yezvematongerwo enyika muBelarus kubva pakasarudzwa zvakare mutongi wechisimba vaAlexandra Lukashenko musi wa9 nenyamavhuvhu iri kuenderera mberi.
Nengo dzinopikisa muBelarus dzakaumba kanzuru yeNational Coordination Council kana kuti NCC kuti dzizeye nevakuru vakuru vemuBelarus nyaya yekuitwa kwesarudzo nenzira yakasununguka uye kutambidzanwa kwemasimba. Panzvimbo yekutaurirana muchokwadi, hurumende yavaLukashenko yakaparura ungororo ine zvematongerwe enyika mukati yekuferefeta National Coordination Council uye ikasunga nekuchengetedza pamwe nekumanikidza vanopikisa kubuda munyika pamwe nekupamba nhengo dzeNCC. Naizvozvo, America iri kunetsekana zvikuru nekupambwa kwenhengo yeNational Coordination Council Maria Kalinskikava kuMinsk musi wa 7 Gunyana uye nekudzingwa kwemutauriri weNCC vaAnton Rodnenkov nemunyori mukuru vaIan Krauntzau musi wa 8 Gunyana. VaMaxmin Znak zvakare nhengo yeNational Coordination Council vakachengetedzwa zuva rakatevera. America inorumbidza ushingi hwaamai Kalinskikava uye kwevanhu veBelarus mukusimbisa runyararo nekodzero dzavo mukusarudza vatungamiriri vavo musarudzo dzakasununguka uye dzakachena. Varatidziri vemunyika iyi vanotarisana nemhirizhonga ine hutsinye uye kudzvinyirirwa nevakuru vehurumende, izvo zvinosanganisira kurohwa zvakaipisisa, masikati machena, kuiswa muusungwa kwezviuru nezviuru zvevanhu pamwe nekupambwa kwevanhu kunonzi kuri kuramba kuchiitika. Kubva musi waGunyana 1, vadzidzi vemuzvikoro zvepamusoro vari kutarisana nekumbunyikidzwa kwekodzero dzavo pamwe nekurohwa nevechiuto vanenge vakapfeka mbatya nhema vakavhara zvitso zvavo. Vadzidzi vakawanda vakatorwa kubva mumigwagwa ndokukandwa mumotokari dzinenge dzisina namba dzakanyorwa. America pamwe nemadzisawira ayo iri kufunga kuwedzera zvirango zvakatemerwa nyika iyi kuitira kuti imise tsika yekutyora kodzero dzevanhu nekudzvanyirira vanhu vemuBelarusi. Tinoyeuchidza hurumende yeBelarusi kuti ichengetedze kodzero dzaamai Kalinskikava nevose vakasungwa vasina kupara mhosva. Vakadaro gurukota rezvekudyidzana kweAmerica nedzimwe nyika vaMike Pompeo. Tinokurudzira hurumende yeBelarusi kuti imise mhirizhonga yairi kuitira vanhu vayo kusunungura vese vakasungwa zvisina kukodzera kusanganisira chizvarwa chemuAmerica vaVitali Skliarov uye kuitira nhaurirano dzechokwadi nevamiriri vevanhu vemuBelarusi. Ayo mashoko anoburitsa pamire hurumende yeAmerica pane zviri kuitika muBelarusi. Maverengerwa neni Marvelous Mhlanganya uye ndiri muWashington. Iye zvino tokupai kambo marirangwe kubva kuna mushakabvu Simon Chopa Chimbetu.